Hello guys, sokushingamize mchirongwa chenyu chama secret nama confessions tadzoka zvekare nenyaya dzenyu dzitandinoita iye Glory. I hope you are having a wonderful Friday. Woza Friday, woza mpela vhiki. Mumbonozorora kudzimba uko paweekend apa. Regai titange neyedu yekutanga. Vatete makasimba here ndiri mudzimai ane makore 35 ndakaroorwa gore rapera ndine 34. Vemuromo murefu vanga vatotanga kutaura twakawanda wanda. Ndakazosangana naJoachim akandida. Hatina kana kumbopedza nguva yakawanda tichifambidzana. Cows dzakaita come home. Hapana kana chakasara. Vaya vainge votaurisa vakanyaradziwa once and for all. Vatete, homwe yaJoe, shortcut yaJoachim, yaiva yakasimba. Asi handizvo zvandakadira Joe. Vatete, vanhu vangazofunga kuti ndaitsvaka mari chete. Kwete, he was a loving man. Vaya vanonamatira nevakawanda, asi zvichienda nepamwe. Vatete, after all, takanotanga upenyu hwedu hunyowani. Zvose zvaive zvakarongeka, asi mumba mangu maita dambudziko rimwe chete. Joe haadi ndigeze muviri wangu, ndigare ndakashambidzika. Joe anoti anoda the natural smell iri pamunhu, isina kukanganiswa nemarolon kana kuti mapowder chero maperfume. Tete ndikakuudza kuti chero masheets hadi kuti wawache anenge asina natural smell yemunhu. Vatete, tinofuga machira nemashiti kusvika iwe wega wakunzwa kuti aiwa ava kunhuhwa. Ine hangu ndiri munhu ari smart naturally zvekuti handigoni kugara ndisina kuzvidira mvura okusawacha mablankets. Ndikakuudzai kuti naJoe hatisangani pabonde kusvika ndava kutsvedza, ndava kukanda. Pasina izvozvo nobonde, Joe anenge ava kuti ndinenge ndamachuwa. Ndogomachuwa ndava cheese here or wine vatete. Izvi zviri kundiremera because I feel like a prisoner in my own home. Handibudi gedhi. Ndogobuda ndichiendepi? Ndikabuda zvavakureva kuti ndofanira kugeza. Zvinova zvisingadikanwi naJoe. Vatete, handina anouya kuzondiona, handisisina confidence. Vanhu vanoenda vachiti kudii? Kuti ndiri kupenga here or ndaakudzidzira kupenga. Ndaitovawo nekubasa kwangu kwandaenda. Asi ndakatomira nokuti papi pacho pandichaenda vatete usina kumbodira mvura pamberi. Now I understand kuti sei mukadzi wake wekutanga akaenda hakuna anozvikwanisa. Ndafunga hangu kusiya marriage pachiri pedo. Ndikadaro ndinganzi ndine anti marriage spirit here, sekuti problem iyi vashoma vangainzwisisa. Kana ndiri kunguva ndipo pandinotenderwa kugeza kamwe pazuva chero kupise zvakadii. Naye vatete, zviriko here izvi kudzimba dzevamwe o ndini ndega ndiri kusangana nazvo? Zvimwe zvose hatina dambudziko zvakaringana, asi nyaya yekunzi ndisageze yatonetsa. Hatina mwana naJoe kuti zvingava zvine mushonga mukati here? Ndionesewo vadare, zvimwe kuda pane pandiri kukanganisa. Saka ndio nyaya iripo vari kutaura kuti havabvunzi kugeza zvinonga munhu asingagoni kugeza. Bedwe iro one day ukaita one night, one day usina kugeza, zvinokwai unofanira kumachuwa kuti smell yacho inanyatsoita strong. Munhu asina kugeza zvozofamba zvakanaka. Imi munofunga kuti kudini? Haive dare, tipeiwo maansa kuti ari wrong here kuti anoda kugeza. Pane zvimwe here zvingava zvisiri normal pana baba ava, pana Joachim? Regai tipinde munyaya inotevera. Tete, munofara here? Ndauyawo nenyaya yakaitika kune umwe mukadzi wataigarisana naye mukuroja. Maitinaye vaive neimwe shamwari yavo yandichati Anesu, aigara akauya mumba maMaitinaye. Vaiva a soft spoken lady, vasina noise nemunhu. Vaya vatingati vasina pressure nemunhu vatete. So zvakandishamisa kuti mai Anesu vainge vamunhu ongepi because aiva munhu aive neurudhu maari. Zviya zvekuti unokwazisa vanhu vakuru pawasvika aiva bodo. Ainyatsoita zviya zvekuti unondiita sei. Akasvika uchiklina mumba, hana respect nemunhu. Anosvika nebhutsu dzake dzinenge dzine madhaka senge nguva ino yekunaya achitsika zvake achienda. Character yake necharacter yaMaitinaye zvaive zvakatosiyana zvamuchose. Bva kuda ndiyo inonzi unlike pose attract. Vatete, Anesu aiswera kumba kwaMaitinaye kubva makuseni kusvika manheru everyday. Izvo hazvo zvanga zvisina basa, kwaiva kuwirirana kwavo, asi akazotanga kutora hembe dzaMaitinaye achipfeka. Vatete, akada kuenda kwaanoenda okumbira Maitinaye kuti baba Tinaye vamuperekedze, sokuti baba Tinaye vaiva nemotikari. Ini semunhu atisamukei ndakatanga kuona kuti something is wrong paushamwari hwavo. Anesu aita senge anoda kuita iye mai vemba, asi kuti Maitinaye vanga vasingazvioni here? Kuti uti vanga vakapfungaidzirwa midzi waidozvishaya. Inini ndaizama kuita mind my own business vatete, asi uchinyatsona kuti apa hapana kumira mushe. Ndaitevera kutaura kwevakuru kuya kwekuti kuwirirana ndekwevaviri, wechitatu muzvinaguwa.
vatete anesu akatanga kuti kana zuva ronovira ouya kugara mumba namaiti naye. Kana murume wake akadzoka, maiti naye vokumbira murume wavo kuti aperekedze shamwari yavo kumba kwaigara. Mazuva akapindana, ikava mwedzi, zvipatani zvakadai zvingoitika. Ini ndaizviona kuti ngoma ikange yada kuririsa yoda kuparuka. Ndikakuudzai kuti maiti naye vakatozodzingwa nemurume wavo, anesu ane pambiri pababa tinaye. Zvakarwadza. Shamwari yodzingisa shamwari yayo mumba kuti isare iri iyo mai vemba vatete. Utsinyi hwakadari naye wedwe. Maiti naye vakadzokera kwavo kumba ende anesu akutoloderwa samwe ende ari kuratidza kuti hapana kwaari kuenda, akauya kuzogara chaiko. Asi mashamwari ane unhu hwakadai munozviitirei? Problem yakaitwa namaiti naye was being too trusting of a stranger. Kutrusta pakutadza kunyuwa kuti hai hazvisiri zveushamwari izvi, pane chateiwa nasawira. Ana mai we, ngwarirai shamwari dzamunotamba nadzo. Havasi vese vanokusekerera vanokuda. Vamwe vakagarira pedo kuti vakuone uchikoromoka vagoseka. Vamwe maagents aSatan chaiwo akauya kuzoparadza. Ngwarirai vavengi disguised as friends. Umwe akazoyeuka anaiwa. Regai tipinde munyaya inotevera zvakare, handiti tainzwa iyi. I hope you are well. My apologies. Nyaya yangu yakati rebei ende ine issues akati sanganai. I'll start from the beginning. I'm a very young lady in my early 20s child, born and bred muno Zimbabwe. Takazvarwa tiri 2. I have a young sister, takasiyana ne8 years. Ndingati my life has not been easy as far as I remember kubva ndichiri mudiki. Since I was a baby, ndaigara nemaparents angu and my father worked kutel one. And things were fine, I guess. Pakazoita strike yakaitika kunana 2009 koko, my father also striked. President Mugabe ndopa wakati vari kumba ngavagare ikoko, vasina kustrike vari kubasa mugara pabasa. That's how my father lost his job and he started selling airtime mutown. My mother started kuenda kuSouth kunotengesa eni ndakambosara nemusikana webasa pamwe tete. Then namainini zvichingodaro zvinhu zvakabva zvatanga kuoma. Baba vangu vakabva vadanwa kuSouth neimwe family friend yedu yaishanda kuSouth asi tichigara musame line nekwataigara, asi papasina kutumira nekuti semunhu angachangoenda zvazvichiri zvakaoma. Ndakadzidza paprimary yakanaka, one of the best. Ndaigona chikoro kwete zvekutamba. Zvinhu zvakabva zvawedzera kuoma. Apa tairenda, mama vakamboendeswa kumakoti neTrevor Dollar kusvika tazopiwa notice. Takatama kuenda kwasekuru baba vamai neproperty yose yaiva mu5 rooms kunoisa muroom yaigara ine zvinhu. Wedwe panga pasina pekuisa chigumwe. Iyi yaiva idea yavo sekuru yekuti vabatsire mwana wavo. Nawo ndanga ndava kumagrade 4 ende munin'ina wangu aiva achiri mudiki. Akaendeswa kumusha kwaive nagogo mainini vamama. Ini ndakagara kwasekuru kuya asi zvakaoma. Mainini last born kwamama vaindibata rafu kuti taive tawirei kumba kwavo. Ndairohwa tete, kutukwa nekushanda basa rakawanda asi ndakanga ndisina hangu basa nazvo. Gogo vaigara nemunin'ina wangu vakazoshaika. Munin'ina wangu then joined me because aiva mudiki, ainga asina wekusara naye. Nhasi agara kushamwari yamama, mangwana kwevamwe mainini, mangwana kwanhingi. Ende paakazouya kwasekuru airohwa wese kudarika zvandaiitwa, zvekuti akakura atori mwana ari traumatized. She's not as bright as I was, not knowing kuti ndo zvaari or it's what she went through. Ndakapedza primary ndikaenda kuhigh school ndikanyora O level and I passed, but tete abuse kumba yaiwedzera. Kusaidi sekuru nyakubereka, kusaidi mainini tete ndaigara nchichema. Verbal abuse, physical abuse. Tete ndakamborohwa ndikasvipirwa kumeso nasekuru. Mama vakange vava full time kuSouth Africa. Ukareva pafoni vaiti handiti rokugara pamba pababa vangu, saka ukanzi idya tsvina yemunhu unotodya tsvina yemunhu. Baba vako vakudya mari nemahure avo. Tete ndaiva mwana pamashoko andakakura ndichiudzwa namai vangu. Chakanga chaitika ndechekuti mai nababa vaigara vachirovana kubva ndiri mudiki zvandaitoona. So pavakazoenda kuSouth vakabva vanonetsana wese kusvika pakuseparate. It took me a while ndobva ndazozviziva hangu.
At first, I believed in my father, even though there was no more communication now. But ndakazotanga kubhilivha zvavaitaura and started hating my father. Mama vaiti ndini ndiri kukuchengeta, but vaingotumira fees, no food. Takanga totukirwa izvozvo kuti muri magora. Vabereki venyu havatumiri, havafoni, mai venyu vanouya ka1 pagore. Waiti ukashanya kwamaini nevahombe, hauchatodi kudzokera. Ukuwo havatodiwo burden. Tete, this was my life, and my escape route was to finish school and get a job and live that miserable life. Saka ndakati ndapedza kunyora form 4, ndikati ndoda kuenda straight kuPoly. Takamirira maresults, I had a cousin brother akaba nhamba dzababa vangu mufoni mamama akandipa akati sha tofa nenzara vafonere vanototanga kutumira mari topota tichitengawo masnacks. Ndakadziramba because the last time I talked to my father ndakarohwa kudamburirwa hembe muroad tete. Mama vaisada kuti nditaure navo uku tichitambura. Cousin yakazonditi ndava kudeleta number idzo ndakusendera kana usingadi delete for yourself. It took me a while ndokuzoita reach out pa lockdown, but ndaive munhu ari furious because of zvandaiudziwa namama. Ndakavabvunza kuti why musingatumiri, vakati mai vako vakauya pamba pangu vakati mwana wako akati haadi kutaura newe, akakuvenga usamutsvaka, hanzi ndikasiyawo zvakadaro. In my head, I couldn't conclude this was a true story or made up. Takatanga kutaura on a low profile ndobva vatumira changanibag regrocery. With fear, ndakaratidza sekuru, ipapo zvinhu zvakaoma mulockdown. Sekuru vava vane some years varetire. Pane kuti vafare, vakatanga kupopota kuti after nguva yese iyi, sei vada kutumira izvezvi. Ndakangonyarara. A-level akabuda, mama vakatanga kuita mafanidzo zvikanzi hauna kuPoly kwaunoenda. Ini zvepamba apa ndandisachadi. Ma-A-level akatorwa, zvikoro zvikavhurwa. Ini ndingori kumba. Kutovunza kuti haufa. Akatanga kuti ini zvechikoro zvekubhadhara fees handichakwanisi, ita plan. Plan iyi yandaita tete. Ndakaudza didi nekuseri kuti ndaida kuenda kuPoly. Ndaikumbira kuti vandibhadharira. Vakabvuma, asi vakazotanga kuti mari yacho yaiva yakawandisa. Nditaure namama vangu vabatsirane. Mai vaidya marasha kuti mave kutaura ndobva vatumira shoma. Shoma yaisakwana chinhu. Ndikangoenda tete, asi zvanga zvakaoma. Holiday after first term ndakadzokera kumba. Tete, my sister was being ill-treated. Ainyimwa chikafu. Anga akaonda semwana mudiki. Akatadza kutsanangura zvaiitika. Vakamurova mumwe musi ndiripo tete mberi kwebhandi kuya kune simbi. Vakarova tete vakakiya do. Ndakachema ndiripo pado. Vakarova kane zvekuti vakati vachivhura do. Mwana egomera akarara pasi achijuja ropa mumusoro. Ndakachema zvekuita painge pasina. Ndakarwadzwa zvekuti kana izvezvi ndiri kujenga musodzi mumaziso mangu. Mai vakauya semuholiday, vaive vakangoti kwindi. Vakandimukira usiku ndakarara. Vakatanga kundirova, vachiruma zvese kuti ko chii chiri kuitika. Ndakangonzwa urimbwa, bhizi kutaura nababa wako. Ndakamhanya tete, uku ndaive ndakapfeka pant chete nesheti. Ndakarohwa nemunin'ina wangu tikadzingwa usiku. Ibvai pamba pababa vangu, endai kwababa venyu kana vanemba tione. Ndakahwanda mutoilet, vakatora demo, vakatanga kupaza. Ndakabatsirwa nemukomana wepanext kubuda. Ndikanowana sketi, ndikatiza ndisina bhutsu. Ndakanosiya mwana kumba kwemukomana uyu nekuti mai vake taingovati gogo. Ndikatizira kune rimwe raini kwevamwe gogo vaindifarira, vaive girlfriend yasekuru vangu. Ndakanorara ikoko apa the following day ndaifanira kudzokera kuchikoro. Ndakadzokera day rekuenda kuchikoro but ndaitya. Ndakarongedza nhumbi dzangu, vakanditarisa vakanyarara. Ndakafunga mashoko vakandiudza kuti ini pandakaita pakakwana, ndinoda kupedza kuvakaimba yangu. Chigarwa nemwana wangu wandinoda kuitira boyfriend yangu yandinayo. Naitete, ndakatadzei. Ndakaenda kuchikoro, dedi vakabhadhara fees, ndikavaudza, but he had nothing more to help me with. Ndakaenda imwe term ndikadzoka. My sister aiva chingori kurohwa nekubatwa rafu. Apa she was now grade 4. It was now time for attachment. Ndakaiwana in the city yaiva nePoly yandaidzidza, which I will not mention.
Ndakaenda asi my sister cried. Ndakashanda tete ndikachengeta mari yangu yandaitambira. After 3 months vana vavhara ndakanotora mwana wamai vangu ndikati toda kunoona gogo kumusha. Mai vababa hapana ive nebasa nazvo. Ndakarongedza hembe dzose dzemwana ndikaenda naye kuna gogo vandakagumisira kuona ndichiri mwana. Ndakangovona ndikati gogo ndiri kuuya nemwana, vakati zvakanaka. Ndakaenda nemwana ne2 kg yeshuga ne4 kg yerice. Ko ndaive nei ndaingovawo mwana. Akatanga kudzidza kumusha asi zvaisandifadza. And I failed my sister. My mother didn't care or bother kuti mwana adii. I told my father kuti I was not going back kwasekuru. Vakati saka uchaita sei? Ndikati kana yava holiday ndinoenda hangu kumusha kuna gogo. Vakati alright. Attachment yakapera ndikadzokera kuchikoro, but daddy vanga vave kuremerwa nefees. Vakanga vabatwa shuga uku vane BP, saka ndakanga ndaomerwa. Ndakazomboenda kwasisi vegirlfriend yadaddy vangu the last 2 holidays, but ndakabva ndisina mufaro futi nekuda kekamwe ukanyaya futi. A total misconception, asi ndaive nemunyama kai. Story for another day. Ndakapedza 3rd year certificate, asi daddy vanga vangoti zii nokutumira zvekuti vainge vazviburitsa mulife mangu. Ndakatanga kutengesa doro pachikoro kuti ndiwane kubhadhara school fees nekutenga chikafu. Ndakati ndaisada kudzokera kumba kuya, ndaida kuenda kwasekuru, a cousin to my mom, vaindibatsira here and there. Vakanga vati huya umbokanda maCV uchirefresha uri kuno, sezvo vaiziva chimiro chelife yangu. Daddy havana kundipindura, apa communication yayagara yakusleka. Saka ndakangoenda kwasekuru vaya, apa ndo pandakatanga ma1 second half of my story, ndo painotangira. Ndakaenda kwasekuru, ndapedza kunyora maexams, vakandibatsira kukanda maCV akawanda, but basa ndololo. Apa I really needed to get the job. Ndakagara kuya, sekuru vakazondipa mari yekuenda kumusha kuti ndinoona munin'ina wangu. Ndikaenda ndikanomuona, anga asimba, but education yekumusha mungoziva haifadzi. I needed to make a plan. Ndakatanga kufondera vanhu vose vandaiziva kuti ndiri kutsvaka basa, chero remumba haro ndainge ndorida. Ndakadzokera kwasekuru kuya, but ndakasvika ndakuita like I was no longer welcome. Gogo mai vasekuru vaya did not like the idea yekugara kwandaita nemwana wavo. Ndakavaudza kuti ndaizoita plan. Remember earlier I said ndanga ndakutengesa doro, so I phoned the guy aindisupply. And I told him I was looking for a job. Akanditi ndiuye ndizofana kushanda pamba pavo ndichicleaner and all. Ndakakwira basi ndikaenda. Ndakaona vachangomova to a bigger house. It was the guy, his cousin, and a younger uncle of his. Ndichisvika ndakapiwa bedroom yekurara. Asi I realized kuti have a bedroom with that guy. Ivo vakabuda vakaenda kubawa. Vakawana ndarara. That night he tried to sleep with me, but ndakaramba. Second day I asked for my chirekuaridza and they said paive pasina. That day ndakatora chiflisi ndikafuka ndikarara. But when they came back he tried again, and this time he forced himself on me. I had no one to tell. I couldn't leave. I had no money. I had nowhere to go. I stayed, cleaned, cooked, all the house chores. During the day he treated me well, even assisted me kukanda maCV, but Maneru Paidira will do the same. 3 weeks later, basa dololo, he started ill-treating me. Ndaitukwa sometimes painonoka kutengwa chikafu chekuti ndibike. You know zvemabachura, grocery atengeka wana. So I would starve the whole day. Iwo havo vabuda vodzoka vakaguta. He started kuuya nevasikana vakasiyana siyana. Chero 5 different girls in 1 week. Ndainzibva ipapo unorara pasofa. Voita zvavanoita, sometimes pasofa ipapo paunenge uri tete. Ndaingofuga chiflisi ndonyarara. To me, this was a sign kuti handichadiwi. But mari ndakanga ndisina kupiwa sezvo mwedzi wainge wapera. Ndakagara kusvika ndazoona basa pane imwe engineering company, but it was a dying company and the owner didn't pay. Kuti ndinoloja ndanga ndisina kana pekutangira tete. Saka ndakati ndongoshinga ndiripo kwanditi ndaichengetwa. Ndakagara, first salary yakauya iri half, ndikachengeta. Maresults kuchikoro akabva abuda, ndakapasa. Kutotsvaga daddy kuti aufa ndicontinue chero part time hayo vandibetsere since ndandine chikwereti. Vakanditi piwa nasekuru vako tete. Ndakangoti zvechikoro ndombomira. Second month mari ingauya, boss vatanga masketch. Ndakahodha bhutsu ndikatanga kutengesa pamashops after work. Zvakatanga low, ndikapedzisira ndatokura, but kumba
kwethat guy handina kubva tete nekuti takanga tonzwanana hedu ende anga akugara nemwe musikana aita kunge ane care, saka zvekuchinjanisa vasikana pasina. Asi handina kumboita grudge sezvo ndakaona kuti he gave me a roof over my head. Kuti tizowirana tete chakaitika ndechekudai. Mazuva ekutanga ndichicleana ndakavhura chidhoo chiya chemudenga pamafitted wardrobe zviya tete, ndikaona zvihari, micheka mitsvuku, midzi netsvimbo. Ndakatya tete ndikati asi aiva karomba ndokusiyana nazvo. Umwe musi ndakamuona kuti apa aibva kumasowe, ndokumuti asi mukubvepi? Akati kuchechi. Ndikati komodi kuenda neni? Akanditi umwe neumwe anongofambira zvelife yake ega. After a while akazonditi hende kune kwandinoda umbonoonerwa life yako mumhepo umu kuti zvakamira sei. Takaenda kune umwe mukomana wechidiki aishanda nevamwe mai vechikuru vachiita zvekuhaka pamweya. Yave 10 yangu vakandibata roko mai vaya kuti vahake uya achiturika, ndokubva vakasika kundisiya vachiita sevanotsva, vakati mwana uyu akasengedzwa mhepo isingaiti. Ndaona vanhu vatatu vakuru vachimurongera zvakaipa chete, handichakwanisi kumutarisa, ndave kutsva. Ndakapiwa katanda kekufamba nako kuti ndokaizondichengeta. I was young and confused and scared. Tasvika kumba akanditi don't worry, zvinopera. Chero ini ndainge ndakaita sewe, asi vanokubatsira nekuti zvemweya hatizvioni, saka tinoda vemweya kuti tizive. Umwe musi akati kune umwe futi wandinoenda kwaari, kune kaseremoni kemusango katiri kunoita. Kana uchida tinoenda, asi kana usingadi unosara. Ndakati ndinoda, tikaenda tete. Takaenda kusango, ndikaputiswa bute, vakaita zvavaita tikapedza. Takagara pamoto, madzibaba uya akanditi mwanasikana une mhepo yakaipa iri pauri. Zvizhinji handingatauri, zvinoda nguva. Takazovatsvaga, pane nguva yavakanditi une mhepo yakaipa zvokuti inoda kukurwisa. Chero kuita mwana kunogona kuramba. Ndakatya apa, this was the second time ndichizviudzwa. Ndokubva vati vachandiitira munamato. Ndakabva ndawana basa in a mining town. I didn't want to go, but that guy convinced me to go. Since kwandaiva, the boss was not paying us. I left ndisina kuitirwa munamato uya. Ndasvika, I was renting and had humble beginnings. Ndisina chinhu tete. I hoped kuti I was starting afresh and I left behind zvinhu zvese zviya. After 3 months ndakatanga kuita madzikirira. Akaita serious zvekuti tete ndaimuka ndichirwadziwa. Zviya zvekuti unomakunda womuka wonamata inema. I would wake up and cry, ndonamata, but nothing changed. The town is closed nekunana sekuru, my mother's cousin. So I went there and told him. Akatiti he was also battling with spiritual things. So vakaenda neni kumprofita wavo. Ndichisvika akabva nditi uno mhepo iri pauri. Futi kechi 3. Akanditi aisada kuti ndiite chakanaka ende munhu wepedo aikonzera kuti vandiudze kuti ndiani, vakaramba. Ndakaenda kechi 2. Vakanditi moyo wako uchazokuudza kuti ndiani. Ndichataura muchivande nokuti havabvumidzwi kukonanisa vanhu. Ndakadirwa makate ndikaputsirwa hari. Asi fun thing is vakandivhunza kuti sekuru vakakurera baba vamai vaive nemukadzi here. Ndikati kwete, vakaseka ndokunyarara. Vakati unondipa chipo chechii kana ndikakubvisa mhepo iyi? Nekutya ndikati $50. Vakaenda neni pasi pegomo kune mapopoma emvura kunoitwa chivanhu. Ndaedzwa kurwa nayo. Zvaita ndakavapa tete, as to me yaiva mari yakawandisa zvekuti that month I was broke but relieved. Tete madzikirira hana kupera. Ndakatanga kurota nehope dzinotyisa zvimuka, but ndairamba ndichiona fesi yasekuru baba vamai vangu ndichishaya kuti zvinorevei. Ndakagara zvakadaro tete ndichirara, machira akazara salt yemagodo iya tete, asi zvaisashanda. Pane vanhu vari kucheka uswa panzapa. Nkesi muri kundosaka ndatobata maiki kudai. Ndakazotanga kudanana neumwe murume ndokundinyepera kuti ainge asina mukadzi. Ndakazofonerwa nemukadzi uya akandithreatena akati handaizobata mwana muupenyu hwangu, zvinova zvakandityisa. Ndakarwara tete neperiod pain yandisati ndakamboita mulife mangu. Ndikaenda kuperiod 2 weeks non-stop. Ndakazosiyana naye ndazviziva, but ndakatya mashoko aya. Hapana kuita nguva pakauya umwe murume pabasa pedu aita kunge mutonga achitengesa maherbs.
Takatenga akaenda, patakadzoka 2 times ndokuzonditi ndine nyaya nemi. Akatora namba dzake ndokuzomfonera akanditi mbuya vangu ing'anga huru kuMalawi ende vane zvavandiudza vati ndizame kukubatsira. Nhau iripo wakaiswa mamhepo akaipa. Tete, I now believe this story nekuti 4 different people from different places vanga vandiudza. Akanditi munhu wepadhuze ainge akanzi atore weti yemwana musikana achiri mhandara ndokubva yashandiswa kundigadzira tete. My heart broke. Ndisazoita mwana uye hapana chandaikwanisa kuita muupenyu. Munhu uyu munhu wepadhuze asi aisakwanisa kumutaura. Ndakaramba ndichiita madzikirira nehope dzinotyisa. Ndikazoona fesi yamainini vaumbe vachindipa zvokudya kuhope. Ndakavabvunza zvairevei, vakanditi kuratidzwa ikoko vamwe vanhu vausingafungiri vanobata mushonga. Tete, ndaipiwa zvimudzi nezvizvii pandakazobloka munhu uyu. Ndaona kuti aidya mari asi zvakataura ndakazvibhelievha. From there nothing changed. Ndaingotsikirirwa. Then paiva necustomer yekubasa kwedu, vamwe baba vaiva elder kuZion. Vaingoti vakauya kuzotenga vonditi nhaye mwanasikana, mai vako vanokubereka varipi? Ndoti kuSouth. Vonyarara. One day vakazonditi dai zvaigona wakwanisa kuwana kuirana navo nokuti blessing yavo ingazama kukurerutsira. Handina kuzvitora serious asi vakaita patience neni ndokundiconvinza kuenda neni kuchechi yavo yaiva padhuze nekubasa. Ndakasvika ndikanzi ndiwe ndine nguva ndokuzoenda paweekend. KuZion unoprofitwa nemuprofita pana elder neanonyora manotsi mubhuku tete zvandakaudzwa. Zvakatora nguva kuti vataure nokuti vaiti ndiri mwana mudiki uye ndiri ndega. Dai ndine hama zvino handina, saka vaizoedza zvavanogona. Vakanditi kumusha kwangu kwaive neurombwa zvokuti vana baba vairara nevana vavo. Handina kuziva kuti I was part of that, and not since hama dzangu handizivi nekuti baba vangu vaive vakamitiswa baba vavo vakaitwa zvekumitiswawo. Mutupo wandaifunga kuti ndiwo hausi. Baba vaisatozivawo surname ndosaka vaishandisa yagogo. Tete vakaendera mberi nokuti ndakanga ndashinhirwa ndiri mwana mudiki kuti ndisaroorwe, ndisaita mwana asi nditambure. I lost hope tete. I felt empty and worthless. Vakandipa yavanoti raviro yekuti ndimwe katanganda iya yekurutsa. Ndikarutsa nekujorodhiwa, which is baptism, kuti mhepo iri pandiri idzikire nokuti yainge ine ukasha. Tete, ndakapedza almost gore ndisina kujorodhiwa. Pese pandaida kuenda paisashayikwa problem. Hapana mvura o maelder o ndiri kuperiod o handipo. Ini wacho ndiri busy. I gave up. Ndokubva mukomana andinyorera raviro yacho azoshinga neni akati kana pari ipo pane kundiso yako mweya yetsvina inoedza kuzvikonesa this year. Ndikajorodhiwa. Tete, I did not feel any difference. My life is just the same. Ndakambobatsirwa neumwe futi wekwaMwasha wandakarifeiwa close friend. Ava vaisaita zviri weird zvemakrawa nehare. Vaingonamata and their prophecies were just similar. Vakanditi ndakanga ndakaitirwa utsinye kuti ndisabudirira, and mweya iwowo wetsvina ndiwo waindiitisa mabad decisions in life, and waida kuti ndigare ndiri ndega, ndiri isolated, so that munhu iyeye anoramba achiita zvaari kuita. Vakati ndakazobatana nemukadzi wemunhu wandakadana naye ndisingazive uye ndainge ndatova musatanisi. Zvizhinji handina hangu kuzvitenda. Ndakazosiya zvekubatsirwa ndaona kuti mari inopera. Kana Mwari vachindibatsira vachandibatsira ndiri ndega ndichizvinamatira. Madzikirira hasi kumira tete, endiko zvino ndinomuka kuzasi kwangu kuchiradza kunge ndararwa. I'm tired. Ndakamboramwa zvekubatsirwa nevanhu ndikatanga kuzvinamatira ndega ndichitsanya, asi ndaitowedzera kutsikirira. Ndine shungu dzakawandisa tete. Ndopfugama everyday ndichinamata kuti pandinorara Mwari ndikundisei zveusiku, asi 90% of the time ndinoshaya mazwi, ndongochema asi hapana chachinja. I've come to believe all those prophecies kuti ndakagadzirwa, ndakaroiwa, ndakaiswa mhepo, handiroori, handiiti mwana, handibudiriri, ndigodii naye Mwari. Ndomboshuvira kuti vakafa vari nani. Dai munhu wacho akandiuraya pane kunditambudza ndichifamba ndiri mupenyu. Now I have a boyfriend. Takasiyana ne6 years.
tave ne8 months tichidanana, but vanhu vanomushora asina ndina basa nazvo, but mashoko anoringa mupfungwa dzangu ndeandakaudzwa nemuprofita number 3 akanditi vanhu vese vaunodana navo it's either murume munhu anenge achikunyengedza omukomana asina nematuro, munhu akakugadzira akakubira lucky nemablessings awakatotuka kusanganisira munhu aifanira kuzokuwana aiva munhu wepamusoro. I believe anondida ende akuti anoda kundiroora, but tete ndinotya kuti ko akandiroora ndikatadza kuita mwana ndozodii with all the baggage I have. Hazvizomuremedzi here. Things are continuing to be hard tete. Ndinozviendesa kuchikoro ndichiwedzera education, but recently mhepo dziri kundisumukira kubasa ndinoshaya kudza handina kudza. My parents angu akuita zvelife dzavo, and my father ndinongonzwa kuti vakuramba vachirwara on and off. My sister look up to me akura, but mwana ari traumatized ndinoshaya kuti ndomupei ndomugaida sei. I often have breakdowns ndiri ndega, but I feel hopeless and lonely. Chakanyondirwadza ndechekuti ndiri kuZion. Elder vakatambudzika kuti mwana uyu ndiri kushaya munhu angamupa parental blessing kuti azarurwa nedenga. Nai tete, vabereki vangu vapenyu asi hapana anondishuvirawo chakanaka. Anosumudza musoro kuti mwana wangu ari pai akafuka here. That has been my whole life. Ndakararama senherera, hama nevabereki varipo vachinditarisa nekuti ndakaitwa mukadzi wechikwambo nasekuru. Now ndava neproblem nehabit yemasturbation and sexual encounters ekuti it's like hapana chikuitika ipo pane munhu. Tete, as far as I remember, mazamu akadona ndichiri mudiki and anovava. Handichazivi kuti shuwa here idzi kuti unenge uchiamuwa nezvikambo. Veduwe nehope dzandinorauta veduwe dzinotyisa, ndinotomuka ndakanganwa zvandarota. Tete, I often feel like I'm failing apart. Ndatambura neupenyu hazvisi kusanduka tete, ndikaita business rinoparara. I don't have good relations anyway. Ndiri kungotenderera panzvimbo 1, problem after problem. This is the story of my life to date, and it's been full of social, financial, physical setbacks and a huge spiritual situation that is causing a restless life. Chandinokumbira is counseling kune vakasununguka and help in praying. Nekuti ndega tete ndinonzwa ndiri spiritually weak and drained. Let me know kana maposter. Thank you kune vacha advisor. Vana vanoda guidance. Chanyanyondirwadza kwekutanga ndechekuti baba namai pavakarambana mwana akanosiwa kwasekuru kuya airohwa. Nezuro pane video yanga iri paFacebook yakapostwa naTete Tilda yemwana airohwa. This is our culture as Zimbabweans, and I'm going to continue talking about it. We need to stop kurova vana. Mwana airohwa for what? Sekuru wati muri magora. Pane temu rinonzi magora. That word must fall. Mwari chaiye. Munoziva kuti mwana anonzi it's a gift from God. Ukaona vanhu 2 vasangana poita pregnancy, it's because God has allowed it. How on earth do you call mwana muzukuru wako munhu ane blood rako zvezvitikaita ma-DNA test? Imi sekuru nemuzukuru wenyu, there is your blood there. Mune DNA yenyu muzukuru wenyu. Why do you call vana vasina chavanoziva magora? As Zimbabweans, tiri vanhu vanovenga vana. We hate children. We disrespect pregnant women. Kona mukadzi akamitiswa kuti kona munhu ane nhumba. I remember inini maini vangu akasvika pakutotya kuenda kuchechi because she was giving birth to a children. Pose panoenda, hey, sule susu, hey, une hazada wena. Vana vake munhu ari kuita vana vake vakasvika pakutoti inda kutotya kuenda kuchechi because ndonosikwa kuti ndine nhumba. We disrespect vanhu vane nhumba. Ndoziva kuti tingaita ma-problems nemamwe ma-nations, but ndoda kukuudzai pandakaita nhumbu inini when I was pregnant with my first child, ndaiti ndikakwira kombi ndakatondishamisa. Ndichingopinda mukombi kudai vanhu vose vanosumuka, vanhu vose vanogara kusitiremberereko vanorespecta, vosumuka voenda because you are bringing life munyika. Mune mwana ari kukura mudumbu mako. They respect. MaZimbabweans, we need to start developing a culture ekusavenga vana, develop a culture yekusarova vana, develop a culture yekufarira, yekurespecta vanhu vane nhumbu. Muri vanhu vakaita sei? What kind of people are you? Zuro ndakaona mwana asungwa makumbo. How do you do that? Vana, these are helpless beings. They look up to us. They look up to us. They look up to us. But what do? You treat mwana as if he's a prisoner. Mwana wako, muzukuru wako, mwana wako. Kwanzi grocery rakauya tiri mu lockdown, taona kuti tatambura nenzara panapa.
grocery rauya chii chakaitika. Sekuru akatanga kuti sei vakutumira after all this while. He is a proud man. Une pride. Sekuru vane pride when vasina kana 1 rand. Kusina kana chikafu matumugwa changandikirine chikafu, you cannot just say thank you. Nyeye kuti kwa his young sister yake yainyimwa chikafu. Kunyimwa chikafu kusvika mwana aita diki. She looked like a baby. She looked frail. She's looking like a baby. She's looking frail. After that, you continue beating mwana nebhandi mumusoro chitsika mwana. As a country, we need counseling. We are so angry. We are so frustrated, but we take our frustrations to the wrong people. Vanhu vose vanorova vana ndinoshura kuti nemasangana nenchanchu nesize dzenyu dzimbokurova ichigona kuti simba rose ramunorova vana naro munaro here. Chekupedzisira chandishamisa panyaya ndandichinyora manotsi pasi. Chekupedzisira chandishamisa ndechekuti mama mwana akanovanda mubathroom motora demo kunoputsa. This is how things. Makambonzwa kuti kwai munhu akatemana nemunhu nedemo. Ndosimboona nyaya dzinobudisa panyaya dzatete Tilda dzekuti kuchinzi tatango zvakangoitika wakazongotora demo, then things will just escalate because ngero dzasatan dziripo. Things will just escalate. Unotora demo kunotema bathroom. Why are you angry as a mother? Unosvika pakutema bathroom nedemo. Guys, and self control is something that is very important. Semunhu mukuru ukashaya his self control. Parashika, you've lost it. You need something that will say stop. It's enough. Okay. Heidi akazobva kumba akanogara nemukomana waimbotengesera doro. She had nowhere to go. Ndopa akazoona zvakaona akabva akaintroduciwa mumaprofita. She went on and on and on and on achienda handiti mwana uyu mwana ekuti she's lost, anoda mother's love. Tisatamboda kutsvaka kuti ane mweya kauti akazodii akadii because maprofits acho anga akasiyana. Handiti but mwana ari kutsvaka, she's trying to ari kutsvaka. She wants parents, she wants guidance. Anoshauri kuti unondoenda kupi, oenda kuchechi, oenda kuzayo, oenda kumaprofita, oenda kudondo, oenda kupi because ari kutsvaka kuti aende kupi. Ndopakazobuda nyaya dzakawanda dzese idzi. Ende mukuenda mumadondo imomo ndopaunonobva wakasengesiwa zvinhu zvokupa madzikira zvinoita kuti utadze kuvata. I remember there was a time yandanga ndisiri kunzwa zvakanaka takaenda kwadoctor when we were doing consultations and what. Saka I had to see this other doctor after seeing this other doctor. Vakati, you know what, the more you do my investigations and what unoramba uchivhukunyura zvimwe zvinhu kusvika wadonzwa nekensa yosina. Saka I am saying kuti the more you investigate kuti ndikazodai zvese zvekutaurwa mumaprofita nechi handisi kuti nema, handisi kuti sure. Asi the bottom line is Heidi yaingotsvaka guidance. She was looking, she had this, you know, unenge wakasenga zvinorema unoshaura kuti wozviudzana woguma wapinzwa mukati maprofita osvika kusengesa zvinhu mweya yakaipa nechichi because we don't know. Guys, days are evil. People are being deceived. Munhu wese anenge achindiripa naJesus asi amwe vanhu vane zvavari kuita. What I can say to Heidi is I'm going to give you number za pastor vachakunamatira. We need just right now hatisuda masaramusi, hatisuda bute, hatisuda anything. We just need God. There is no problem too big that God. There is no prophet, there is no pastor, there is no one who's bigger than God. Nobody is bigger than God. There is no problem too big that God cannot help. I'm telling you, next week we are going to come back here writing, telling people that God is good. And I know kuti tinoda masaramusi, tinoda kuti ndakazosomsoro pasi ndikazomudenga ndikazodini ndobva dhimoni rabuda. No. Hanzi regai ndokudza nyaya. Sorry, I'm going to talk because I have to talk. If you don't want to watch, it's fine. Hanzi ndiani gara zvamondiudza ina ndichazivi ndiani. NdiMoses. Akati kwai ndoda kumwari, ndoda kukuwai. Elijah. I think Elijah. But between Moses and Elijah, I think Elijah. And Elijah. Hanzi mwari ndoda kukunzwai. Pakauya mabanangana, pakauya moto, pakauya chei, zvese zvangafunga. Pakazouya a still voice. That was God. Sometimes we need still. You need calm. Heidi, this is for you. Anyone can click off now. God is still. Mari are still. You just need God. You need God. I'm going to give you a number to a pastor who's going to help you pray. I'm going to give you a number to a counselor who's going to talk to you.
about rejection, about the abuse, about all this. I don't even know what right now. Where are you? Where are you? Where is your little sister? I'm worried about your little sister. Ndarwadziwa zvakupedzisira. This is painful. The only thing that you need right now is God. You need God. That's all you need. Guys, this is so emotional, you know? Like there's some other episodes that are very emotional. I think we're going to end this week here. Yeah.